Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano paHadzira 263 pano pachange ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel yokusubscribe mahara utena on the notification bell. Vadikani update yandinayo iupdate iyo yaProfeti weuta Magaya iri kutrenda mastreets esocial media. Nyaya idzi ndichadzibatsanidza. Pane video rabuda Prophet Emmanuel Makandiwa achitaura kuti madenya evanhu vari muchechi vazhinji vachona hamufunge, isusu tienda tovhura hombe, tavhura hombe dzedu uku kuti vadati tinamatirei zviri kunditsoma, Satani andivinga but kuri kuda kwedu. So vanhu vari kufungira kuti abvuraudza Prophet weuta Magaya. Ndichakusiyai muchiona ka short video ikako wapedza ukaona kuti zvadafika comment section and ndine imwe update yemunhu anoremekedzwa, munhu ari kuremekedzwa zvaizvezvi muno munyika yeZimbabwe pakubatsiridza vanhu, achitaura futi maererano nenyaya yaProfeti weuta Magaya. Ndakusiyai muchiona ka short video ka Prophet Emmanuel Makandiwa achitaura kuti hanzi tinge tatovhura hombe dzedu toshandisa vanhu kuti ndatinamatei zvinhu zviri kunditsoma. Ndanimbone this video. Like isusu men of God tinotama brain dzenyu tinongoya panapa toko act unge tiri kurwiswa dziri nyaya dzangu zvangu. Especially us as men of God, we can come and play with your brains, come here. Ndozati mese madenyi ngaya ana mahelmet. Ndototapurana nenyaya dzanguko. I go and I provoke my own issues away. Dzakuda kuputika ndoya panapa. And then when it's about to explode, I come here. Please pray for me. Pray for me, cover me in your prayers. My enemies are rising against me. But rutokana nema scripture ipapo. And I even throw scriptures in there. Imoche mayo baba wadari kurwiswa hakuna baba wari kurwiswa tsotsiro. No persecution. It's a crook. Next update iyo ya Mambo Mutize vachitaurawo maererano nenyaya yaProfeti weuta Magaya. Hanzi kana kuchinzi vakatongerwa rape case, munhu wese wemuno munyika yeZimbabwe vazhinji makarepa munozvirambira. Da kusiyai muchiona video, wapedza kuona video tozvarofuka comment section. Ini sahatirari ndafunga kusiyai tosangana zvekare manje munguva inotevera. Much love. Right, muri yeZimbabwe muzuva ranhasi tashanyira munhu ane mukurumbira muno munyika yedu yeZimbabwe, vanoremekedzwa, vanodanidzwa nezita rekuti Mambo Mutize, tichivabvunzawo maererano nenyaya dzaProfeti weuta Magaya kuti vari kuzvionawo sei, divi ravo rakamira sei, zvavakaratidzwa. Tirare. Alright, Mambo makadii Mambo? Zviri sei Mambo? Ndiripo. Mambo, mukandiona ndauya kunoko. Wasvikandiri mugudhu mudhuzi. Wakuda koko here. Toda kumbopatsanurirwa nyaya yaProfeti weuta Magaya. Nyaya yakaoma mufana wangu. Nyaya inoitika ndeyekuti munhu kana ari munhu anodaidzwa nezita raMwari, zita raSatani rinenge riri padhuze, nekuti panodaidzwa chakanaka pesa pachake chakaipa padhuze. Chokwadi. Kuna ndotaurira. WaMagaya naWaMakandiwa vanouya vanhu vaMwari. Nekuti vanhu vakanamatisa nyika. Vakuru vatina vakawanda vanhu vaMwari vatinogona kupupura nemazita. Vana Mutende, vana Bishop Gomo, vazhinji vana machechi ese anomatisa vanhu vaMwari vechokwadi. Because munhu haungatende kuti Jesu ndiKristu kana mweya waMwari usiri mauri. Ndozvinotaura shoko raMwari. Saka kana uchitenda kuti Jesu mwanakomana waMwari uri munhu waMwari. Kuna ndotaura. Saka munhu kana achiita kutumwa neshoko raMwari, ukaona vanhu vanopfuura 100 vachimutevera chiminzwa nechavakaona paari munhu yeye. Ya chokwadi. Saka umwari maari hurimo. Even nyika yakati haana umwari, asi iye anenge ane umwari, noda kuti kuna vamwe vanhu vakaziva Mwari noda kwaiye. Chokwadi. Saka even ane zvakaipa zvaanenge achiita kuna Mwari, Mwari anogona kumuregerera noda kuvanhu vaakanamatisa. Unzwa ndotaurira. Yeah. David akatadzira Mwari zvakanyanya, asi akaregererwa naMwari noda kuti ane zvanga akaita kurumbidza Mwari zvakanyanya zvakaita kuti imwe nyika izivane Mwari, izive Mwari. Saka WaMagaya ndoti story yezvenyu mwaranda waMwari, muyedzo wamakasangana nawo, nekuti kana iri nyaya yerape case, haisi nyaya yatingati munhurume anganzi asungirwa rape case.
replicase chinhu chinogona kugadzirwa hatirari chokwadi inini pandiri pano ndogona kutongosara akomana ngose muno vanotongobuda muno ndosara ndiri munhu chikadzi muno akatongobvarira hembe yake ototanga kutoredza mhere ndotongonzi ndarepa chokwadi kana mubhaibheri varimo vamwe vakatosungirwa mhosva mwe vakatopika mumajeri nenyaya yereplicate dzongo vasingazive vakada kuchitarisa vakawandisa saka kana nhasi mumajeri macho futi muno vanhu vari kupikira nyaya dzavasingazive saka anoziva zvakawanzika ndimwari kuti vamagaya vakarepa here kana kuti havana nekuti inini ndigona kubudisa 20,000 unotaura ndobhadhara vanhu kana 5 kuti iwe anokupa 5,000 chataura taurepwa iye ndikupa 5,000 chataura taurepwa iye 5,000 munhukadzi munhu ari lusi haangambotadze kutaura shoko chete nda kwe5,000 chokwadi unzandotaurira kana mukadzi wako iye hatira uchangombonorola kai mukadzi wako anogona kutaura twandirepa because unenge waita naye bonde masangano namatamazvo ese motadza kana ngonzwanana pakutaura chaipo anoatongokupandukira toita sei wandirepa saka kana dziri nyaya dzereplicate ngatimbomirei pamagaya kana kuri kunzi kusungwa ngavambosungirwe dzimwe nyaya iye replicate kai ngatimbomirei kusekana ngatimbomirei kunongedzerana chokwadi nokuti munhu wese wechirume atori neruchiwa unondaura vanhurume vakuzvinzisa ndotaura munhurume even wakaita mukadzi haushayi girlfriend rimwe chete saka pagirlfriend raunenge uina rero haurigonere zvese sure wakariporomisa chinhu ukasariitira rinogona kutaura kuti ndirepa unondotaurira vakawanda vanotombozvitwa kunzi ashamwari iwe wakafarisa ndichakukuretera nyaya kuti ndirepa chokwadi unondaura even ukadasangana nemukadzi dzako anotongoza hausi kuda handisi kuda but iwe semunhu chirume tinenge toshatisa power kuti unenge wamujinja uzosangana naye but haasitaura kuti wandirepa but unenge watongombomumanikidza zviro kana takuti yakutoendeswa kudare yakutonzi replicase kana izvo zvichitya kumba mukadzi wako atosvika atonzi atoripota tamurepa anenge watomurepa zvizvo chokwadi saka nyaya yereplicate somuno munyika yezimbabwe inyaya yakaoma because sofa vakadzi sofa vane rutsigiro rwakasimba mukadzi ari kuchengetedzwa zvakanyanya but vakadzi vacho futi nyoka nemati inyoka mambo vakadzi inyoka hatidare ukamuporomisa chinhu ukasametera chinhu ichocho mukadzi anokuurayisa anokupandukira unandotaura havasi vese poison but vakadzi vazhinji inyoka ende mukadzi akatadzirwa naamai wake nababa wake kumukonrora achibuda pahwindo achivasiya vakarara ozoti iwe zvako saka mukadzi wako chaichai akada kukuurira anokwanisa kukuhurira chokwadi unotaura tari but ndongoti hangu ava magaya sorezve makorokoto zvavo kuno vakawana vakadzi vakatendeka kana makorokoto zvavo kuna vakadzi vakatendeka vasingabvume kufuririka nekuti kazhinji chinokonzesa kuti munhukadzi arepiwe kachinokonzesa kuti munhukadzi aite chihure kana kuti chinokonzesa kuti munhukadzi ataure mashoko ekuti ndarepiwa ishamwari chokwadi dzimwe dzenguva dai kukunzwa magaya vakarara chaizvo nemukadzi uyu asina munhu waakaudza kuti ndakarara nawo magaya pasina nyaya dzisidzi pasina shoko rerepi chokwadi iwe hatirai musikana wangu wakamuziva iweyo akudza kuti ndakarara namambo kandidanana namambo unomudza kuti ndinodana namambo saka ndoda kuti ndishandise iweyo kuti uchida kunyudza munhu mambo akwanise kunyura saka amagaya ndokukuna matirai nemwe mhuri yezimbabwe vanotora magaya ava ngatinamate zvedu mwari ndo vanoziva nekuti pakaiswa light parima tumupunungurira netunomburuka twese tunoenda palight rochivhala light saka vanhu vari kuda kudzivisa zita ramwari kuti risakudzwe jesu chaiye paakatsanya sematsanyiro aita amagaya akatosungwa akatomboshungurudzwa unaendotaura kana musi wakasungwa jesu anga akatotsanya akutofamba akutoyambuka ndopaakatosungwa chokwadi unzandaura but anga ari mazuva asingadyi asinganochi mvura saka the moment yaunopika pamunamateyo sati naaregedze kukuzunza sunza anokuedza chete nesuwo tinenge kutombonamatawo but tinamata achitoziva kuti mwari
tinoziva tine miedzi inoti asi tikundiseyo nekuti vanhu chainge vachida chekutanga kusvibisa zita ramagaya nekuputsa sungano yaMwari. But agreement kana iri yaMwari ine munembo waMwari waiswa pamadhoo panyika iyeyi. Ungandaura kana munembo waMwari wakaiswa padhoo pachidzitiro seropa raisira maIsraeri iyeyi, chechi wamagaya iparare. Ende wamagaya kana ukanzi wafa nhasi nestress zvinhu zvauraya, Mwari anovamirira because wafira zita raMwari. Mwari haatadzi kukuregerera kanhu kadiki kavakatadza iwe wakamboita chinhu chihombe. Mwari anotarisa chinhu chihombe chavakaita iwewe obva akuregerera. Saka wamagaya unoregererwa naMwari noda kumabasa mumba wakaita. Even wakaedzwa wakaitwa upo wakaita upombwe, but Mwari anovarangarira noda kumabasa makuru wakaita. Vanoumburuka pasi petsoka dzaMwari zvaiita David aipfeka matsaga achiumburuka mumadhaka, Mwari akasvika pamuregerera. Saka Mwari vanonzi Mwari werudo because Mwari vanoregerera several times, vakasiyana nemunhu. Chokwadi zvakasiyana. Unzatirare. Saka vanhu ngavarege kutonga noti Mwari ndiye anotonga nemutongero wake. Saka hanzi regai kutonga noti mutonga kwamuri kuita nako muchatongawo nemutongo wakaita sei. Mambo matitaurira matigonerawo semhuri yeZimbabwe vanhu vanga vakamirira kunzwa divi renyu Mambo Mutize. Vanhu ngavabate point yekuti handisi kurerera magaya kuti vakazviita kuti havana, asi kutaura kuti munhu wese waMwari kana usati wakusangana nemuedzo hausati wakunamata, kana usati wakusvibisirwa zita hausati wakunamata.